We are Recha Motors, experts in automotive engineering and motor spares. On automotive engineering, we specialize in pressure testing, head skimming, engine rebuild, block reboring, crankshaft grinding, block resleeving, conrod standardizing, head reconditioning, aluminium welding, and line boring. We also have wide selection of engine parts, timing systems, and other essential accessories to keep your vehicle running smoothly. Whether you're looking for quality components or expert advice, we've got you covered. For more information, visit our branches at the locations provided on screen. Welcome to Ideal Pavers, where we offer a wide range of landscaping bricks, including Big Hexagon, Domestic Interlock, Domestic Dogbone, Industrial Interlock, and Cement Bricks. For more info, contact us on our numbers provided or visit our offices today. Akaramba kupeja kuti andizviziva hakuna zvakadai. Saka mai havasi kufara kuti mwana wavo ari upenyu hwavo. Imimi maidanana, uyo ari baba munini wenyu. Tsika dzedu hadzi dzinenge dzaminama kana dzadai. Mazindori kuti tindine mubvunzo wandinobvunza. Inini handina kungotaura kudaro wambunza kudari rinzwa. Right. Kana pachiti inini ndiri pamunini wavo, mukoma wangu wakambondiudza kuti ava ndimaibhuru wako. Indoziva kuti kana munhu ainzi kuti maibhuru wako wanditika, vanofanira kuve vanokuzivisa kuti ava ndimaibhuru wako. Kana ini chingoona vanhu vachingofambirwa vati wakaramba. Saka ndikutoramba saka ndikutoramba mambo wayo. Toda kuchaja because kuti wairamba yotozvizivi yakana. Handisitsotsi. Noti kana kwatinakudza kuti ndibamunini wako avo. Handika nini handingazvizive kuti ndimaibhuru avo. Ukaona munhu achingopinda pabasa unongoti munhu. Handitika inini hawana kumbondiudza kuti ava ndimaibhuru wako. Handimona. Dai vakandiudza kuti ava munina ava ndimaibhuru wako ka. Dai ndakagara ndaziva. Kuona. Aiwa ndongoti pabasa pavo panopinda vanhu vakawanda. Taura chokwadi. Anopinda vanhu vakawanda. Kuza vakatizokuudza ya. Kuti hazvigona kuti muurore mwana wangu ndairana nemukomana. Right, zvarini apa. Aiwa ipapo handimambo. Ipapo handina kukanganisa kuti ndakatopindura zvichienderana nechi iwo wainditi noti mukoma wangu ndoziva kuti wana maibhuru wangu. Ava amai ava wane murume wokubhuru wayo. Saka inizvi kutondinetsa kuti waidana namukoma wangu uko wachida wane murume wavo. Ndozi kutondinetsa kuti nditi ndimaibhuru. Laiti muri kuti murume wenyu mukomana dana ngazomu. Ndichazivawo ipapo ndiwo wangatotaurirana pakati pavo. Nokuti inini nyaya yacho yoga. Mazvizasi kuti ava nemurume imi usingavazivi. Inini. Aiwa because makore akutaurwa 15 years soka. Handitenderane nadzo. Handitenderane nadzo. Kuna vanhu vacho vaita mari. Saka mukomana ari kunyepa. 15 years handinganyeba ipapa 15 years. Handingawirirani nazvo mambo. Handingawirirani nazvo kana ivo vari kunditi 15 years handikuramba. Ndinonoramba ipapa 15 years. Wakurutsirwa mapepa.
Andinoramba. Bari mapepa uri kuritsa. Ngaukuritsa andinoramba. Mambo inini akutambuda nama yangu ndakabva ndazorwara. After ndarwara system yokudzoka system iyi. Saka system handisisina. Asi kwatopera 15 years. Inini kuzvinezvi ndikutobva ndino operation. Ndichokwadi chandinotaura mambo pamberi penyu. Sana mfana ari mumba. Ndokurimwa. Mfana anofamba nechibhegi nenyoka. Uya. Akati nyaya dzebloka system kwai handimisi. Chokwadi. Ndakazvidwa wangu operation kwarando. Oyo kwarando. Akati mambo titi kwai handisina system. Saka zvinosanganikwa mambo semunhu ndangoti kurei. System ndoda kuitsosa. Ndina munhu ane mutonga wacho. Haitodada nazvo. Anodada nemutonga wacho. Totenda zvikuru. Mubatsirike. Iwo hako mukadzi uri kumuda. Mukadzi ndiri kumuda. But hazvinorita mai. Nokuti mai vacho vanenge vari ambuya venyu vacho. Vari kuti patsika dzedu dzechivanhu hazviiti. Ina ndisi mambo ipakuwa. Ina handisi. Isuwo tikazviona tombobvunza wamwana siriso. Kuti zvinoita here. Nokuti dai anga ari mumaibhuru wangu ka. Ndanga singafisa. Aiwa kana haiko mureti. Vakadzi vasiri registered vakawanda zvino. Aiwa kabatira mambo ipapo ka. Ndino Murume wavo vava munomuziva. Arikubuda wacho. Anoziva nemwana wavo. Ndanoziva kuti murume wavo ari kundiya kandodzoka nemurume wobvura wacho. Right now ndiri murume right now. Saka handizivi murume wacho yoba 15 years ipapo chii chaiitika. Nokuti inini handichanzwisisa. Ndaitwanzwe kwane mune murume woguru wayo maidanana neyava here mune murume woguru wayo. Iwo toti ndodani kuti. Aiwa. Kwete nokuti inini zvandikutaura zvokuti wakarambana pa 15 years izvozvo wanonyeba. Anonyeba ndiani? Nokuti inini saka vatipana here muntaraunda nemukoma wako. Mina ndikudze nokuti mwana wavo ndakatanga kuda naye bhora rakapera mwana wavo. Handiti ka. Vanombotaura zvezvo pamakadana nemwana wavo. Vataura pavo ivo. Kuti vane 15 years vasiyana. Aiwa ngavataure chokwadi. Taura iyi. Aiwa inini wo vari kuwanda chokwadi. Aiwa taura iyi kai. Nokuti chokwadi chavo havana 15 years vasiyana. Vakasiyana rini? Wabvunzei wese vari. Aiwa andozva vataura. Kudai kai munhu. Handita mai ava vanouya kuchizotora vanouya kuzotora muri uno kwamukoma wangu. Mari. Rini? Hanzi vanouya ipapa. Saka tikuramba wakati muri ipapa. Vachiri kutodanana. Hameno ipapa. Saka zvikumbototsigira nyaya yokuti hazvikoni kuti naye muri kunzitaurai imimi mapiwa mubvunzo wokunzitaurai imimi kuti pavakarambana. Aiwa pavakarambana ndingapazive mambo vachiri kutotora muriwo kutoda kuti pamwe vachiri kudanana. Ndati pamwe vari kutotora muriwo handiri maona. Saka inini nyaya yacho yoga zvokuti hanzi inini uyu mwana ava havasi maiguru wangu chokwadi. Zvina kutadza mukutaura nyaya bhatika mukutaura chokwadi. Havasi maiguru wangu zvachose. Havasi mai vake. Ndimai vake. Ko uyo hasi mukoma wako. Aiwa ndimukoma wangu. Ndiye aidanana navo. Avadero. Mambo. Ndozvavakataura asi. Mambo. Iwo uri kurambeiwo. Nokuti mambo ina handisi kuramba. But inini chikundinetsa wadaiti wese anenge achiti mukoma wangu wese wanenge achitomira naye ndimaiguru wangu handitika. Ndozvamuda. Kana ini ndisingazvizive ndonyenga mwana wacho semunhu ndisingazviziva. Aiwa ndinga singazvizive. Zvino wakuzviziva. Kuti aiwa ndakuzviziva izvino zvokupawa kutotaura kuti ndimaiguru wangu. Asi ivo vane murume wangu. Aiwa ilo haisi nyaya yako. Haisi nyaya yako. Pamusoro chief zvawakuzviziva ndozvazvakaita saka wakutora danho ripi? Inini aiwa inini ka taura muchokwadi. Ngotaura zvakanaka kuti akudai. Kana wakati ndozga inini ka uyu mwana wavo handitika taidanana ndi. Aiwa nzwaka tati wakuzviziva handiti. Saka ndo patiri kukuudza zviri kwawatora danho ripi? Zviri kwavari amai kuti anonditi chisiya mwana wangu here. Avadi. Vakataura muno kuti hazvikoni kuti iwewe uroore mwana wangu ndaidanana nemukoma wako. Ndozvavakangotaura kuti ndaidanana. Iwe kati kunyepa munambodanana nemukoma wako.
usaka takakumbira kuti wauye mukoma wako akuma aiwa nokuti inini kandairamba because ndasingazive kuti maiguru wangu waudziwa ndaudzwa nhasi ka saka wangopindura kuti zvakwavari ivo handiti saka ativanzwe hava varavo ndapindura kuti warenyu kwavari nokuti inini ndasingazive kuti maiguru ndofunga tikanzwa kuna mai amai vacho ndovagota ivava ava yakata uyo mwana wavo ndomwana wavo panyaya iyoyo ndichinopwanya zvimwe ndakasvika ndikatovatema nechiinhu chiri chetv chiscreen ndikati siyanai nemwana wangu bamunini ndobva vati hatoda kuvarwadzisa bva vatenga zvinhu zvakafanana neizvozvo bva vadzorera kati mwana wavo handizosiyane naye makatombokudziva aiwa wakauya kushupa wakakanda chini wakangoshipa chikanda chini inandopindura ndakangonyarara vaiti chii pavaikanda chini wakangoti kuti kanda chini ndichine ngozi konya yekuti siyanai nemwana wangu bamunini aiwa vanokuti bamunini havana kumbondisiyana nemwana wangu bamunini asi daibvunzawo mwana wacho chikodzero zvinhu zvakapwanywa wakapwanya mukazvitenga imi ndakatenga mukadzorera kuti muvarwadzisa aiwa handina kuti ndikuvarwadzisa handina kutengera ndichivarwadzisa mwana wavo ndakatiti chi ininiwonaika zvinhu zvapwanyiwa namai vavo handiti chichinitengera zvimwe ndikavatengera kozi zvichikundinetsaka mirai nimbobvunza maiti zvapwanyirwei kawakazvipwanya ndakangoti semunhu amubereka vungu vanga vagumbukei tifambidzana vanga vagumbukei handizivi asi chikonzero chandoda kubvunza wonaika zvakaitika ipapa amai avo mwana aibika sadza ndika achitowaudza kuti atoendesera chikafu inini kungoti iwe mhinduro yamai wainzwa here asi mira ndimbodzokudza ndichazopindura zvinondinetsaka pandakadana nemwana wavo handiti wakatorakidzwa picha yangu achinzi uyu ndiyo munhu wandikudana naye vamai handiti ndoenda kumba kwavo aienda kumba kwavo ubika chikafu mwana wondisira chikafu handitika achiuya kuzondipa handiti maona saka kufamba kwenguva dai ipapo pawakandirakidzwa picha wakatiudza mwana kuti ndipa munini wangu handiti ndozvikundinetsa saka iwo zviri kukunetsa kuti inhema here kuti nokuti hatisina nema mumako yarapa aiwa nokuti iwo vamwana wakarakidzwa picha yangu amai avo kumva kuti uyu ndio munhu wakudana naye handiti maona takudana naye pepe mwana achibika chikafu achindiigira asi picha yangu wako wakarakidzwa nemwana kuti ndiye munhu wandikudana naye handiti dai ipapo dai wakaudza mwana kuti no uyu munhu chii ndipamunini wako kozvapasina kudaro todi asi mazozviziva ipapo ndo panonetsa haufani kutora unga mwana panonetsa panonetsa kupindura iwe ndiwe unofanira kupapindura aiwa ina handikwanisa kuaau mazingwari kuti avaidana namai iwe musikana uri kuwirana here namai pamashoko avo kana kuti hamusi kuwirana uri kudivi nemurume kana kuti kudivi amai kana zvataa muno munyaya sezvairi kufamba nyaya chidai aiwa ndati handi nyaya yekunzwa kwairi kuenda wapati papfungwa dzangu inini papfungwa dzangu ndepekuti zvinongova pachina kuti saka ndangovatora ndibaba ndosiyana nazvo great ndochokwadi chiripo ndofunga nyaya ndosvika patatu chida baba mwana handizvo zvimusaziva zvaiti vatokuti handiziva isidefense asi oda kuchaja da kuchaja kuti uripe mai areka ndikuchaja ndilatokuchaja ozoreki ndilatokuchaja unofanira kubatira mbudzi ngai mbudzi idzodzo ndikudzida pa 2 weeks ukalkuletire mari uregera ukuchalenja dare ndo problem yako ukuchalenja dare watizozva ukwanisi saka isu toda kukuchaja kuti usakwanisi tatikubva nhasi first week musi wa5 second week musi wa12 zvandizva ndokukumbira kuti madhezi aya aita mashoma watiwa ukwanisi kuabhata toda tovabvunza ivo kuti hamamuda kubhata kwachipa mawai kurerutsira iwe woti izvo zvanditi kuda kuti unenge wakubeja ndakanganisa saka chivabvunza kuti muda uripwa chi muda kuripwa chi
munhu andikwanisi kutaura chokwadi ndamari andikuona kuti ndau kuti mbudzi nazo chibhadhara mbudzi nazo kana kuti $125 rega ndatenda noena musatiko pakaita information inoratidza kuti mazuva mushanu nokuti basa ndowedzero mazuva mushanu taura chitaura mazuva atakaita takuwirana kana tisingawirana ndo patinoitirana zvizinhu mazuva atakaita sei angari nyorai detiro rataura tsokei amai wave mubereki usachaita izvo ukaita izvozvo tikazvinzwa tinoita kurova mombe kombeni mombe dzaidze dzawanda anenge ari makuna kuna yona apa patateerera zvawataura kuti ndandisina kunyatsozviziva kuti zvaifamba sei ndosakaona tati mai asi munhu akambokuudza chivabhadhara because unoratidza kuti waitoetisa navo achikutaura pamusoro imamo vanga vachigara vese aiwa but vakangofanira kuti vakarunga mini because wende vanobhadhara rendi yamuta zvese Next, 25 July unenge uduswe China. Saka ndongotitoya naye munhu anouya ufupanwa achitora pa 125 kana mbudzi nhatu. handikwanisa kuti mari Alright. ai umuri wetinesi Umuri wetinesi mangwana munanyara